coming soon this July on Tinashe Mugabe DNA Show. Ndaisaziva kuti iye neni tatakasanganiswa naSatan. Haasi Mwari. Andombozviziva. Kanoendaka kundifambira kunganga kuti hanzvananzi ngashaye kana muruma anomupfimba. Ndari musanyeperwe zvese zvekutaurwa. Pamambo kwacho wakadi kubudisa humbo kuti ndakahura. Wakadi kubudisa kamurume karombe. Kana ndichihura ndihure vana. Handisi Saskam. Akataura kuti ndakaba transformer, ndikanzi ndakaba mombe, ndikanzi ndakaba hwai. Kana iye pasingaite kamumosikena, akanyare kamukono ketsambara futi. Handina mwana achati baba kuti araimbwa. Une chiika mukuwa mako munei. Munei iko. Ameno mbrugwa mako munei. Ino mboti futi ndokude. Handido hure. Is the alleged father the real father or not? Do not miss.